kutara chete. Kuzva kutaka manje. Ndonya yacho ende zvatotanga takuda kutoenda mberi tipe vanhu kudya kwenzeve nekuti isusu hazvisi zvedu isu chedu kudini baba zvedu kubvonga chete toendesa kuvaridzi vazvo kana tabvonga togadzika vanodya odini vanodya mabhodho oya odi votova kuti right I bhodho ina soup yapibhondo ndovanenge vakuchizwa kana vanzwa votaura vochitaura manje okay Muri muno mumeme muri kuita muri kuita apa. Haisiri ndeisiswa tereri. Right. Michenyu muri kundopfanya muchititumira kuti tichikuzwa. Saka zvakandolingana ipapo. Sounding good all the time. This is Star FM, your number one station, and it's exactly 10:15. And live in studio na Baba Shero, the man himself, Aleke Macheso. Ayaya. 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 Le champion des champions, Aleke Macheso, simply the best on top of the rest. Others follow. Others follow. All right, regatite kuti zvinoita zviitike kuti tifare kokutsike iko tiri isusu vanhu vacho. Igore ripiri baba? I see you tanga here. I'm not a garden on you. Yeah, I'm a garden. Makora wanda. Zawandi, kuanda kuma korere kuwa. Zezaka fikizara. I'm sorry, zaka. Hey. Okay. Kutulo. Uno bata na chateau maji kutulo tizu. Umutanga mbori wa inda futo na iso zato. Oh yo. Ndiri apo. Kawali. Aya, ya. Aya, ya, ya. Kufara vanhu vamwari we. Alright, so live in studio na Baba Shero, Aleke Macheso, alongside Jonas Kasamba, Mwana Nzambe. Zvino penya penya. Kurutu nangai. Makasi. Ndenge nini, ndenge nini. Très bien, kitoko esengo. Gana sepeli mingi nda moniyo awa. Nazana ambasadera zo sepeli. Alright, so for the next 2 good hours, I will be with the man himself and strictly play his music. Why? Because vari kuti unzira zvinyowani zvitswa zvitswa zviri kutofungaira so kuti dai zvaitoita ka kuti ndazongoita seni kana ndauya natatamboti dai bichana asi mandiri mukati munyama riri kudambuka zvakaita zvisingaiti oh yeah I'm so down to my master. You went to meet my juice fire beside fire. So, yes, I did. I don't think I'm going to go to the manager.
From 89.7, and you can also get in touch on Sungula Wednesdays or Skywalker Family Star FM. Onyazo what you want to eat as a dobi dobi swatu. Manje manje Jonas, unengo akuita si. Ndara, avan druku fara jekutika. And maybe adira kukuza. Unozi siwe. Kuti druku fara. Druku fara jekuti du. Okay. Jekuti muswa 8 ndara. Maybe wakazi usani swa swa. Ndaka swa swa. 8 June. Kutita. Size ya kanaba. Latest ninge ya hapo. Ipackage manje. Patori ne latest ya acho ya baba shiro ya 11 andidi. Mdara wa acho. Ani 50 years. Right. Chikwata chenu chia. Barizibe mafaro. 20 years. Orchestra mbe kwa zuichi. Tuonza ya kanaro. Alright. Baba shiro. Ndariza songwi. Maizeozo ndai chaka. Ndisa ndakura. Kana kuti manga musinga zvisiye but yezvo nemiwo yedzinza makuzvifarirawo izvozvi izvi you are now a breadwinner ndimma kutoona kuti kumba uko kwaita chingwa nemi manziyo iyi but pamwe muchikura makambopwanyirwa bhanji kuti ha uyo usaita izvozvo izvi guro waindaitorohwa manje ndonya yandoda kunzwa iyo kuti ndaizogura twine dzezvirauro manje zvagugu ndachikaka chichigarani chimafuta vakauya chete kudaiso vatora chiraura dzikuraura olai Kuna chiro cha kulona pa dhuza vara. Ha? Kuti wani aita sei apa? Yaita ku ndakata ukunda sota na su sazviri chese ndonda sei. Vaito zoti hakuna mumwe. Ndiareke chete. Right, ungoya chete so cha toro chivadzi pa moto. Yobva obvadzi obva tambidzwa shamu. Tambidzwa shamu. Ndozo chirombe izvi. Now, vari kupi gogo now? Eh, dzakazo shaika unozva. But ndiye munhu andaka kona Alaga garana kubva ndire 6 months dzekuberekwa. Kusika ndichike 15 years ndisouya kuzoridza magitare kuno. Zikarana ya msikana yeye msikana wangu. Okay. Ndakazoshaika last year vata. Aiwa kana zvazve last year kuna kuti wangu muzadzisa uchido chake kokokora yemagitare anga aimwa. Ina ndagadzirisa ndagadzirisa asi hayanga tikurei kusika ku 107 years. Mwana ngakudzwa wakachengetwa. Yeah. Ndi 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 angari wangu chidhaka vaibose
ini mana ndiri hindi peki manje yao. Nanzika chotu basi. Aywa. Saka sika iti. Aywa. Nisaka lero soga. Baka bikuwa chikafu. Kana bashirira chite radio apo. Andi dzikinurwe. Taito nezana chete. Sika waito tizima radio mwana achike. Okay. Right. Ika zima nubutendera. Ita sakona wati. Toka tu shimba tu ya tutu kupi mkati. Tuenda kupi mkati merejimu. Tuwa nyaradzu wala. But by then, kwanga kune wa imbi wa mwariku? Ndivapi wa imbi wa maifari na mpangu wa iyo? Indaida, kana mkuma seks manasa, kana babatuku, kana okafango boys, kane enzi mbada chizbindi, kane hira mwena wa, kane wa, awaka kutuwa ndi uti nda hitu ziwa music za chino nda hitu taka pesira nda kutuwa farm bau nitu masi nisi ngustangu na nchi nda ku next farm kwa lozo hati aa ma DJ ya riku kwa wano kuna kushayaji iye music ya ndi na yoi ya nda hitamba ee uo mainu wama futi jaifu kote so kutamba kwa mbora tu anti ya katangira iku kwenye ok ndongo ya katangira iku kupi prase ripi prase ni kumachonyo pines by Hereford farm Ukweli between shamba nile bindura. Apo, pakata apo. Ipa apo, kwa ndua. Waito ziwa kuti uyu, uyu, right. Kwa kuwarari makazo ya si? Muna warari. Naika nandiri kwa ndichuya. Mdara wangari pa beverage ya hapa. Pati kuzoya kuseta sima gitare. Kwa kuzoya end of 82. Bindaji. Kuseta makita. Ndisi iti huko. So ni kano bata na babu nini baketa tundi uye kuloku. Ni kambo doza ndiri pe papa. Si usinusanga. Sikata sanga so. Simuka nukanda so onana na shepa di chinyani. Wafuka po. Ngara chinyani ee. Right. Ndi haka so ndi tora. Nisa nda akuliza pesi. Nda hida akuliza rhythm. Ndra ya lefa rida. Ni hivi le lady. Pati. Kanda haka sinita kwa shepa. Kwa msina ji. Bisman. Ele dangari po arrive mal bon base une histoire de base ligado na ndio ligado aí não já isso não abo para tanga ipapo auto ne base naro quanto nos gola kuna naro base tá no studio lá só apa pa ele já tinha na programa olha audition ah agora mais engenheiros essa era na branja molera na branja babaleka de velete Munga na ukontroji, munga. Haru kuna sasa ndiyo tika, kushirikisha kumbi tika. Aba njapo haru ni, haru kunzwa kinde mkinde na kurohai. Nisera na ngandi hivi. Ana ona 15, 16 years ago. Tiwa ya zaidi na zao, ndoza kwa sote. Ah, uyu, shabadi. Mbalo kama una kupi. Wakarasa mbalo kwa kwa, wazira sasa michezo tibo. Kazi, gitar raki kazi yake. Anaumira mwini. Na ziwa kuti Richard Schwitzer kure wakata saizos. Ndi nalisa ita shika tishiri kuenda. Mchiri kuenda. Mkuti swale zwa bandiri gitara nga. Ndri mwenye wani mariri. Muno tombo rada mzina mburi bata wena. Kuti nasi nda square rada mburi bata gitara mzikwede weza. Shamari yangu yewe ya ndikatularo so ndudu zoti. Pane chenda shaya mwenyama umu mswele wa nasi. Kuti shamari yangu gitara. Kita tunotandara tichu nekita tichibunza wana tichipindurana nika rechazi lao hiru tunduzo ati wandipoza wandikanya ndo muka gitari ndo swera gitari kusika ndo vata gitari hiru nukuti ndo rinesu yese kuzi macheso nasuno akusu tibora mwaya hizi akandi dzichete pasi ende ndoto dzifarira kusika zvakaita ndova ndati nhangu ini zizvangu ndichiona ndichiita sendisingaona ya okay sendisingaona sindichiona sendisingataura sindichitaura sendisingafunge mandichifunga ndichifunga maningi sendisingade asi ndichida sounding good all the time ndiba bashero ndinavo muno mustudio tirombodzoserana zvedu kumashure Tichinzwa kwakatangira bhorodhera hanzi pakati nepakati peshamba nebhindura ndopa yakatangira kumachonyonyo pasi uko haiya
vachigara pautambounza murikitira kutanga mabhiza ari kumhanya kuti panyararo kuti zivi chingozaiti kuti paisumuka huruva sekuti apo pachikandwa mari pastage mai we hako uku kwaka vaitozosaka purita apakaanda mapeni mapeni masendisendi mafaisenzi rutsuro tuyatuya mashereni miuyu iyaya right tokurangaririmwe gore rendakambotamba so ndichitamba songo yandox malax yanzi mama vulisikala ndobva ndapiwa 5 cents pandandatumwa manje saka kwandandatumwa kwangu nepati ndobva ndasvika ndobva ndatamba ndobva ndapiwa 5 cents nyamba ndanonoka kudzokera kumba uku ndobva ndasvika ndikarohwa nagogo ndikatorerwa futi 5 cents yangu rekandimbodzisanganisa tione kuti dzinosangana sei aya papo mibvunzo nemacomments ngazviuye andikuzvida pabande pane umwe akuwanza manje pana pabashero hanzi inini nemisemsema ndisikuziva kuti ari kuti papi pacho ndoona kuti kuda veluto vari kutaurira pakuchovha kuda zvimwe kana kuti kanopi dzedu idzi maybe dzakada kukuita sedzimwe chetedzo maonero anoita hozina ndingazvioneka vanaurototi ai mekutange square square okay so tanyora masikati pafacebook kuti ndanga ndabasharo vamwe vakakandakanda marequest avo ndovandiri kuenda ndichinhonga nhonga ndisati ndasvika pamoment of madness pane yandinoti moment of madness kapa ndine ndakupenga babasharo mai saka tichangoramba tichipenga takadaro mapengero iwayo tichidzoka aiwa zvinokudzwa kunyanya munguva yakaita saizvozvi senhandisi kunyatsohwisisa kutonyatsopelivha kuti basa randandichishanda apa rapera zvashuva ndakunza kamhepo kuti hanzi makamuchirara mustudio ka ichokwadi handigononge ndichipokana neo asi chandararamo dzimwe dzenguvaka ndechekuti ndaisada ndiluse zvimwe zvezvinhu kuti ndiri kuchitungisa ndapedza mari yesauza pakumalate ndadraivha kubva kuti ndiuye kunokumba zvinhu zvinenge zviri umuka zvinorasika kunonyobvoka zvimwe zvounobva wakatwa neumwe munhu apo kuuya ndikatirei zvavangu achifunga zvarasika aka munguva iyoyo ndaisipira nini kuti sezvo ndataura pakutanga kuti ndinomuka gitare ndoswera gitare ndinosvika mundovata ndine gitare saka ndaipa nguva yakakwana chazvino zvakanyanyisa nokuti gitare ndo inini inini ndo gitare rono ndorandiri kurarama mhuri kumba kutodai so svika tisvike yezvino zvinhasi unoti akunoserebrota ku50 years ka kubva magitare waya
kubatsirwa batsirwa zvakanyanya chaizvo patinoridza show vanouya kushow havangopindi vane zvavanosiya kumukova kuno vanhu kubatsira vatiri kuitwa koko then inhandi handiremerwe mani nekubatsirawo kuti titori mubatsirwe saka ndakaziva chakakoshera kubatsirwa chokwadiandoti ndigare ndinacho handiri nguva nenguva kana vakomana tinzangu tinovotaura tichikurukura tichidiihandina pandoti hauyuyu handidi kutambira kunoko tinogara tese tinotyasadza mundiri imwe chete netim dzangu izvozvi kuti vanhu muti pfunga neropa zvidiizvifambirani that bondi yairambe iri chi iripo ino vamwe vanotiwo kana vachitungamirirawo kuna misha dzinosiyana ana baba vakasiyana mudzimba dzavoasi kutenda chete ndokandoramba ndichingotenda chete kuti chokwadi zvitsva zviya zviya zvanga zvakamirirwa kuti nguva yose zvazouya zvabuda zvazoviya zvaviya imbonzwa yapa akomana ka si makoraya ndandiri mukorokoza manje gold pana uchanzwira kure kure uri pasi pemugodhi so uchichera goridhi wemubhodhoro uyu musango munenge musina mafiriji wemubhodhoro uyu vanohodha wobva waitora jecha so vorunganidza rowanda vodira mvura wobva wapfekedzerwa chi okoyo saka akabva kure zveshuwa kachana kwatakabva mitunhu mitunhu neshoka dzerwendo idzodzi ndodzakuti svitsa ikoko kwatakananga okoyo Oh!
live pa Facebook. I am going to my highlights. A curated Zabutai, we're talking on Gosita. A talking on Gungo, you talk with the seat, quit up with the same day. A good seat as a canaga. But, can I see me? What are you saying? I see you in Aru. Go to that. One and a Jew. Shasha did not show around. I don't know. That goes out in the game. You go, the other one would appear, and that was the other one would go, see if in the Kandaka. I don't think. Hasn't I longer to move up? Oh, okay. Did you have to own them so I'm so quiet? It was a remix, man. All right, so now ma masanga na chinyani maita so maita kuso vaipa pondi maicho yaka pharmacy. Na chinyani ndaka record ngo sakhe. Free ma same single. Eh. Ndi bala zona na mdara. Eh. Mazwa. Okay. 84. Mhm. I just was waka mushanda vesene. Nevuka boys. Nevuka boys, all right. Eh. Kapo waka splita wele nilava ladi mapinda huko na mdara hee kumba 83 iyo yo kusika 97 ndiriko ok yanga ya kiyama maji ya kiyama yo ya kiyama uti nasandu uti mdara wangu ya mdombele kundochi babu ok chandia rutsa jojia ehe Lojandir, this is Luzisa. Spurgit the little poraki. Right, Saka Yakutanga, Mugatimaga, Magarekota, and Amdara David. Tinas and Simu Mataka and the Justina. And Justina, you. Sungura, you. You say, you will do what that to my papa. So Mungua Jona was Kunem Sambueta. Yaita risiloko zindocha hiyo. Ndoye mashuwa shuwa. Sungura yanga isati ya pinda pa nzimbo chaipo chaipo. Kwa hii nzo waka vamono mwararika. Kwa sika Beatrice. Ndiwa watenga kuzwa sungura ujienda mbeiro. Okay. Kaenda uko. Kwa sika pa madabde ni ulalo magundi. Ndiwa watenga kuzwa sungura. Okay. Ulawa erodi. Kwa sika kunotoni. Ndiwa watenga kuzwa sungura ujienda u. Okay. Right. Kwa sika marondi rao. Ndiwa watenga kuzwa sungura ujienda u. Vamaro Remo was being a mumma. The voice was Chisala, I never tell the man. Eh, Chagataka, who da? Kazuza, the Reverend Santa Cuba, Mumsambu, Sakama shows my Twitter, whom Chienda wants to go to Zagadaro. Taita Mashos and get him with the Zagandoba into a maturing. Eh, Titagona get almost 28 days. Zuan is Varoga, kuti zonzi kiyama ya ita hiti ndeipi? Tine songu ya geta mabawua. Mangamu ina nani ipapu mabawua? Because wa mwono zote mabawua ndia system wa mwoto ndia kiyama boys wa mwoto ndia uyu mrumo wa mabawua express. No, wa mabawua express ika. Ndia angane chimebi che songu yu ya. Achiri kumbanda jazz band. Mashows were touring Gurga. Look, I will not ha in the way by my reggae. Tiku go, Siakopu. I could not say Joseph, you go. Ah, Saka, yeah, not ha. Together, some power that took us away. Oh,
muwandira akati aimbondipa ndinoda kuimba songo ndikati system watanga manje system yako ya wa system watanga system yako system yako eh zvicho akachitanga kuchiimba ndakana kuchiimba naye inini ukarushanga muridzi wesongo anga kukonsentrata ne guitar mabhauwa ndokuzouya mabhauwa yaka first 3 months ayoka akanga yakadai yakadzika yakazoti yotanga kuchi fighter back ichibva kumamisha kuvanhu vakabva kuno kuenda kuhoriwood kuchipingi uko vaona zvakatoiri kuti vanenge vane music dzavo dziri dzekuno kuno manje chi kwararo vakatakura ma 7 singles aya nemaridges avo airira ma Chesterfield matempest mama ya chezo washamisa ndichoti vasvika ikoko varikurova mangoma avo ari kurira zeshuwa kuti varikwekamanje kuti vachitamba miziki kazvaidai waitovaona vakatoungana pane karedhiyo kashiriko kashiriko yakade kaineci kaspika kakwidzwa kumusoro kumushenjere uko netambo unoona vakaungana nemaporiso kutambirana neuruva chete vaya ndopaizoshamisika kuti pakuna kusetiri kurova music boy yati kuti bo music asi vanhu havasunge vachinakidzwa music vasiya vana pane redio iri kurira chazvo iri kukuma masi vaenda kune ako kashiriko nekuti vaida chi sungurai okay ivavo kana vodzoka Harare ndopavasvika nenorondo vaizouya namabhauwa mai taenda kumusha ukoko music tambo ikoko matobva atonyora zita utobva ikoko unotenga yake okay akandokurwisa kwaiita sungura from mabhauwa kwakauya ipi manje kubva kwauya yamai guru anzi ndine zvinondinetsa madzimai amukoma taishanda tese vaiimba ndiye mudzimai akatanga kuita kutamba unonzi kutamba kuti yondo yanzi yondo anotamba yondo sista anotamba hapani Zimbabwe has got talent vakaita songo yavo yanzi ndine zvinondinetsa yakanetsa iyo songo yo ndokuzouya nashamiso anachiona yamai mamwe matrix anga anguwanai yoraundi riko ikoko na sekuru ndibatsire iwo ndipochizoita iyo kubva kure album anzi kubva kure aisi mhosva manana grace anabambo ayuda mukati imomo ndo kutotanga kuti vatanga vachidai manje kiyama pata takata chisplita manje kiyama pakabuda mabhauwa yaihita kudero karushanga wose sai aiva munyori wesongo akaunza zvinoitika muamba kana mudanga kuti pakaita mashongo emaviri kaakuru hapazobididi ndoona zvindo zvakatangira ndakatazosplita ndasplita indakasara ndina mbara 3-2 timu rese ndobara enda kopi nakarushanga vatasara ndobatazotanga kurekodha chi albumu kubva kure yayo yakarira chaizvo zvakanyanya masongs akaita aona kubva kure then koita ana nagrace akarira zvakanyanyisa okay masongs ndo akatanga kuchitoti takuchisumuka kubva pane kubva kure tauya panana kutambura maalbums iwayo tichidzamara tisvike pakuzoti 97 ndabva iko hakuna akamburiza besi mumwe munhu kunze kwangu inini kusvika ndabva ndopakatozouyawo mwechi besman wakutoridza ipapo okay but inini mafungiro angu I think pandakazotangawo kuti nyevene unoziva kudhara zvinhu zvainetsa patakazotangawo kuwana peoples radio unozivainonzika peoples radio patakatanga kukawana tiri kumusha uko ndobva tazouya kutaundi tichiona tv yagunguwo iyeye black and white kainetsa panguva iyoyo ndekakaka makaziva here makana maguku akatanga ta apapa zvanga zvakuchindika zvanga zvadaka yanga yachigadzika kuti kudai so takufamba chaizvo zvokuti una vanhu vaivaya kushoko kukiyama
Ntiba Bashero, Alec Macheso and Diana Planta Studio, Sample and Lana Pokona Tobami, E. Kamountum Sotoko, Yamafusa Flame, Matlava, Tempo, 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 Pumas, and Flavos, Tempo, my Clap, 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 right, chicha iti kama inyora sei mwuri kukiyama nziyo ma inyora sei. Katuwe zwe imime pachenyu, nziyo zenyu zinu uya sei mwuri inyora sei. Kukiyama, enani nda hii nyanyomira pa kuzo arranger. Ndara inyora music, ndara. Unyora music, alabu hondi sira. Uchitaka kuchishada lezo hayo. Na ito zo hati, apa, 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 apa. Nda zo visa zeze, apa. Kuinda ingoro akita zani, paka zosia wiyari zama drums wa imba nani? Namdani. Musiwa wisho ndebara tangu kuti,
utotangira ipapo roi song ya kutanga kuti ka nayo ndatoimba nemo nemo naimba na uya uya second third song ndaraka nekitsa kaseka kubula musodzi sose kuti ina saka vaimba pesa papa ndaimba tiri kukona ikoko ndini chizwa ndovandaka ndopakatangira kuchiimba kuchivezeka voice chivezeka voice ndichiri nchigadzirika chienda kusika ndizori muro kusikandala iso nazvino masongo zangu ndisamuchiona ndati ndiri musongo wanenguva nokuti handigona kudzokorora chi zvagorera pfuura ndatoita izvo zvatodarika zvatodarika zvofanira kuramba tichidi tichimutsa zvinyowana Okay. The orchestra mberi kwazvo, boss, in the studio. We are Star FM sounding good all the time. Right, vakawanda pa Facebook vari kuuya panapa mawandiro avakaita nhasi kuti ndivadome mumwene umwe, mumwene umwe. But thank you so much, all the corners of the world, nyika dzese pasi rese. Kunana Randani, kunana China, Australia, Namibia, Mauritius. Vese varipo Botswana, South Africa. Tinotenda. Ndamboona mumwe ari kuNigeria pa WhatsApp panapa. Thank you so much for your support. Tirimo muno, but vakawanda pa Facebook pacho va requesta kambo aka baba Shero. Sorry yenyu regai ndikaridze. Aka. See? Chun! Kutita. Mwana kasamba kubu kata kubu tu ba aka hivu chukuchu payanga iri kiyama yakanyorwa naSifas Karushanga ikashaurwa naSystem Tazvida vese vayanga iri part yekiyama. Right, muri kukiyama imi mune song yamakatonyora here muri yese ndimutanga ndakaita enzi chiona yamai pozoita yepiri yati varume woye musafunge zvakadaro pai pabasa Mpuzuya Shamiso ne tiseguru ndi basire iyo. Okay. Okay. For my trip to andwa ndira ndiri kuruba aka kudara ari kustarangu kuti zvimukiyama imomo. Okay. All right. Bacharo regai timbomwa mvura. But tichimwa mvura toda kumwa mvura tichida iso. Patinodzoka pane zvinenge zvakuitika. Regai timwe mvura tichida iso. Of the album Simbaradzo anzi kunyarara zvavo wedu we avangodi bedzi kuti tiziye mumoyo ndo zvavakatakura imbowana inguva yekutaura une vabereki kumusha kwobva zvakawanda zvavakatakura tozoona taane minyama nechinyama pamwe takatadza tisingazive ichokwadi ndo zvimwe zviri kuitika kunesana wamazuvano Tivita sedi no da kushandura chivanu, but chivanu chegara chiri kushandu chodu.
ndosaka chichirwisa zvona munhu oita se anoita uzawo yanenge dzavurasika dzakudii akutandabutso akudii kuita zvinhu zvisinei nechekuita nechivanhu chedu isusu tokanganisa kuti kudhara zvaiyera kuti mai unogona kupindukutopindurananawozo mashoko sezvakuita vana zvino kuti anitomira akarabata muchionaso vamwe kutogara matunduru kurusana namai ndo zvimwe zvezvimwe ka mafeedback achona ndo iwaya kuchiita kuti vakawanda vanogona vachingodzengerera dzengereraara ikoko ndo tandabutso hanzi mubayiro wezveirufu ichokwadi ndiri kuona pasong kana paalbum riripo ere ndakanzwa song inoti madzitete muchitsiura futi nyaya idzodzo ipapo handibve ndo pamuchiende nepa ndoda ndati nipasungu